Zimbabwe's modes of transmission. Zimbabwe's modes of transmission study, which is ongoing, shows that the greatest number of new infections, which is more than 16,000 a year, occur among never married women, adolescent girls, and young women. In particular, experiencing dramatically disproportionate burden and the risk factors. For example, young women between the ages of 20 to 24 have HIV prevalence, which is 2.7 times greater than their male peers. 17.1% of women aged between the ages of 15 to 19 who have sex in the last year did so with a partner that was 10 or more years older, up from 15.2% in 2010 and 7.5% in 2005. Further, 41% of girls report sexual debut before 18 years as unwanted, and the rates of transactional sex are high and increasing. The HIV prevalence among young women between the ages of 18 to 24 with 2 or more transactional sex partners in the last 6 months is estimated at 32%, compared to 10% among those who have never had sexual transactional sex. Interventions which address the social and structural factors that fuel intergenerational forced or transactional sex, particularly gender inequality and sexual and gender-based violence, GBV, are critical for preventing HIV in adolescent girls and young women. Given that less than half of our young people in Zimbabwe are knowledgeable about HIV prevention methods, about 46% among women and 47% among men. That means men vari kunyanyonzwisisa nyaya the HIV and AIDS prevention. Then improved comprehensive sexuality education is also critical. Then let me go down background yeGuruve kuti takamira sei panyaya HIV and AIDS. Guruve district has a total population of about 132,897. That's our population as Guruve district, with people living HIV estimated to 10,084. These are positive living. This is according to 2012 census figures that are 58,789, which are between the ages of 15 to 49 years, who are sexually active, and the HIV prevalence is estimated at 9.5%. That is our district prevalence rate, 9.5%. The estimated proportions of adults between 15 years and above living with HIV and AIDS in the province is 9%. So the provincial prevalence rate is at 9%. So I think we are 0.5 higher than the provincial prevalence rate. And the estimated number of children living with HIV and AIDS in the district is 547. The estimated new adult HIV infections, these are between the ages of 15 to 49 years, is 101. That is 2019 estimates, HIV estimates. That's where we got this figure. The district is implementing 2 complementary models, namely the DREAMS, which stands for Determined, Resilient, AIDS-Free, Mentored and Safe, which is funded by National AIDS Council, and the Sister to Sister, which is funded by the Global Fund. It's funded by the Global Fund. Adolescent girls and young women face a plethora of challenges in their day-to-day living, from teenage pregnancies, child marriages, school dropouts, SGBVs, HIV and AIDS, as well as STI. Data from researchers such as ZDS National Fertility Study attest to this. Guruve district is not spared from such challenges. We are also affected in Pama challenges and Ataura, which are facing our young children here.
National AIDS Council has been implementing the Sister to Sister program in Gurube district since 2018, targeting 10 wards in the district. The Sister to Sister is a peer mentorship program that aims to increase knowledge and utilization of integrated HIV prevention, SRH and SGBV services, focused on enhancing the self-efficacy and agents of young women to access and utilize these integrated services by empowering them to make responsible reproductive health decisions. The initiative, however, does not address other structural drivers of the epidemic, such as poverty and dependence. In order to achieve the target of ensuring that 90% of our young people have the skills, knowledge, and the capacity to protect themselves from HIV and have access to sexual reproductive health services by 2020. Large-scale increase of high-impact evidence programs targeting adolescent girls and young women are needed. The aim of the sister-to-sister approach is 1. To enhance the self-efficacy of young women to access and utilize the integrated HIV prevention, SRH and GB services. Secondly, by empowering them to make responsible reproductive health decisions in terms of accessing health services, delaying sexual debut, standing up against child marriages, and the reduction in teen pregnancies, reporting of sexual abuses. Coverage indicators. The program main indicators include 1. Number of vulnerable girls reached with comprehensive HIV prevention packages. These are defined package services. Number 2, number of vulnerable girls referred by sister-to-sister mentors for HIV prevention services who received HTS services. These are the indicators we are monitoring the program in the district. Program goal. What's our goal? As a district or as the sister-to-sister program, the main goal is to contribute to reduction in new HIV infections among adolescents and young women aged between the ages of 10 to 24 years by 2021 in Zimbabwe. Strategic objective number 1, to empower adolescent young girls and women to adopt a health lifestyle practice that promote health living and reduce new HIV infections. Strategic objective number 2 is to address social, cultural, religious, and legal barriers that hinder access to services and increase HIV services uptake by our young girls and young women. National AIDS Council, to successfully implement the Adolescent Girls and Young Women program, which is funded by the Global Fund. The program is being implemented in the 10 hotspots ward of the district. The Adolescent Young Girls and Women program was instigated to improve the uptake of SRH services by adolescent girls and young women, fortify the HIV and GBV responses for men. The project is strategically designed to complement the government of Zimbabwe priorities towards ending AIDS by 2030. Are we able to end AIDS by 2030? I know my partners to reach that goal. Then, despite the challenges posed by COVID-19, the district continues to reach out to vulnerable girls following the laid down World Health Organization guidelines to ensure significant commitment of resources and that adolescent young girls and women benefited from the program. During the year 2020, a total of 500 were reached by a sister-to-sister program in Gurube in the 10 hotspots of the wards of the district. 425, which is about 85%, were referred for HTS, of which 376, which is 88.5%, were tested for HIV. Apart from the theoretical sessions that are imparted to the adolescents, young girls and women, National AIDS Council, working with mentors
managed to start other interventions to meaningfully engage the adolescents, young girls and young women. This was as a result of the girls spending more time at home due to the closure of schools. The initiative is one such intervention that is bringing a comprehensive HIV prevention package, including various socio-economic approaches targeting both adolescent girls and young women and their respective households. It is from this background that National AIDS Council, with other partners in the district, including government ministries, introduced economic strengthening in the already existing Sister to Sister program, initiated to address the structural drivers and reduce the risk behavior among the adolescent girls and young women. The groups have engaged in activities that include banking, that is the bakeries, making of reusable pads to improve on menstrual hygiene among the girls, sewing and others. The proceeds from selling of these have gone a long way in procuring other needs of the girls like school stationery, payment of school fees, etc. The idea have developed and strengthened the girls' entrepreneurial skills. It is our hope as we continue implementing these interventions, we will go along in alleviating the challenges being faced by our vulnerable girls in Gurule district. I thank you. Vamwe vanodzidza nekuona madhirama, saka tinozoita madhirama kuti uye anenge asarira uye anzwisise. Uyezve vasikana vari mugrupu tinovakurudzira kuti vatestwe HIV testing. Saka tinotoda kuti munhu wese ari muclub azive paamire. By 2030 95% tinge tapedza HIV. Saka vasikana vanodzidza masessions 1 to 40 ne40 sessions dzatodzidza dzine madingindira akasiyana, mamwe ekutsvaga mari, madingindira mamwe ekuti ivo vazive kuti vanofanira kuita sei vasikana. Saka ticharatidza panapa maitiro acho atinoita masessions. Vasikana vanopinda same club, vanopinda muclub kuburikidza neyatinoti risk assessment. Toda kutsvaga kuti vapanjodzi huru ndevapi, pane zvindo yatinoshandisa, uyezve tinovaona kupi, tinovaona vamwe varifiwa nesocial development, vamwe tinogona kupiwa nezvipatara, vamwe tinogona kuvaona isusu tega nemaziso edu kuti mwana uyu ane needs. Saka pari zvino tadzidza zvimwe zvatinoita nevasikana. Vasikana makadii zvenyu? Muri kufara here vasikana? Munguva ineyi nguva yeCovid ndizvo here vasikana? Makamaintaina here social services? Sorry, makamaintaina here social distance? Zvii zvimwe zvakanaka zvamakanzwa pamusoro peCovid? Handingoda kana zviviri zvaunongoziva. Kuti munhu anofanira kuti pese paawandira mukana ngageze maoko ake osanitize. Hanzi kugeza maoko kwenguva yakareba sei? Hanzi about chi? Masekonds mangani kuvasikana? 20 seconds uchigeza nemvura yakaita sei? Inenge ine mvura, ine mvura chete, mvura njere. Mvura ine sipo, oraita vasikana. Nhasi takambonzidza pamusoro pemhirishonga. Makambonzwa here izvi tinotaura kuti mhirishonga tirinorevei? Kana kuti mhirishonga angade kupa example wokuti mhirishonga chii? Vasikana ngatimukeni ndete ngati mhirishonga ati kutanga kugwanana pano vaviri kana kudarika ndizvo here? Kana kuti chii futi? Ngatisimukeiasikana kana kuti kudii? Ndikarohwa ndinengada mhirishonga here ndikakuvadziwa? Dzimwe mhirishonga dzatakaona ndedzanamai nanababa nguva inefodya naye vanoita sei? Vanorovana nditika. Saka kurovana kwakanaka here vasikana? Hakuna kunaka ka. Saka nhasi toda kudzidza nezvazvo. Tiri kuti takagara panapa nditika, takagara muraini. Kana iwowo ushinge warepwa kana kuti wambunyikidzwa, pane zvamakambonzwa here nezvazvo tinofanira kuti uite? Makanzwa kuti kudii? Unotsvaga munhu waunoimba naye waunokwanisa kuudza. Anotsvaga munhu waunoimba naye waunokwanisa kuudza. Chimwezve
unofanira kuenda kuchipatara 72 hours zadanika kuti unotarisa. Vanofanira kuenda kuchipatara. Unongotariswa chii kuchipatara? Handi kuti iwopo wamhiri zvongo apa hauna kubatira pamuviri here, kana kuti kuwana HIV, kana kuti kuwana chirwere chepabonde. Handiti nazvo ndizvo kavasikana? Chimwezve chii? Handi unofanira kuenda before 72 hours. Kune zvavanoita ikoko yanonokupa inonzi PEP kuchipatara, kuti izvozvo zvese zvangada kuitika zvisaitika. Handiti ndizvo here asikana? Ehe, chatinofanira kuita tofanira tanga taenda kuchipatara tozoita sei? Asi handinzwisise kwangoti mapurisa asvika akubvunzwa kuti iwo warepa. Chii chinonzi kurepa? Ungati chii? Usinganyare uchitaura zvakasununguka ende zvaitika uchida kunototi mupurisa anzwisisa kuti zveshe warepa kana towabhiya. Vaendeswa pabonde. Pabonde apa pari kuendeswa sei? Ko kana uchida hakusi kubhinyiwa naye. Saka zvinoita opposite yacho. Saka chii chinenge chaitika? Inoda kunzwisisa. Mukangotaura chete kuti ndakabhinyiwa handizvinzwisise. Kubhinya kuita sei? Unenge wakabhinyiwa wakaitwa sei? Unenge wavhundutsirwa zviko zvinenge zvichiitika zvacho zvizvi wavhundutsirwa uchiitwa sei? Ini ramufuma pangu muchataura kuti kana munhu achiti ndabhinyiwa hazvingonyadzisa ende zviri pachena. Kutora nhengo yemurume sukarudzi yake oibatanidza nesukarudzi yako ndokurepa pao. Ndizvo here? Wamanikidzwa nditi. Unogona kurepa waita sei? Vamwe vakati aiwa kana wapfeka mini. Aiwa kamini dzinopfeka varume ngozvibata ichete. Ndizvo varume ngozvibata nditika. Mini dziriko ende rete yekupfeka mini. Unorepa zvaita sei kana vanhu vakaita sei? Wahandirega ndimbokubatsirai. Unogona kurepa kana iwewe uchifamba wega kana kunzvimbo dzinotyisa. Ndizvoka? Kana kuti une mukomana wako muchida kufamba kunzvimbo dzakasosa uko ende muchifamba maodd hours nguva dzisiridzo, mukomana anogona kukufungira izvozvo. Ndizvo nai? Unogona kutobhinyiwa iwewe kana uchibva kana kuti usafambe wega uchifamba wega pasina umwe munhu. Unogona kubhinyiwa nai? Munhu anogona kubhinya munhu uyu ndiani? Ngatitaure kufunga kwendiani anogona kukubhinyawo. Ndisi kuda mbotaura, ndoda vasina mbotaura. Munhu wese unogona kubhinyiwa. Nobhinyiwa nani? Ndisi kuda vataura. Baba haagona here kubhinya mwana wavo? Anobhinya. Baba mina haagona here kubhinya mwana womukoma wavo? Anobhinya. Umwe ndiani anogona kubhinya? Hanzi kana munhukadzi anogona kubhinya munhu. Hazvinyadzise here taunomhangana mumapurisa kuti ini ndabhinyiwa. Zvinotaurika here? Zvinowanika handiti? Munhu wese anogona kubhinyiwa plus ikodzero yako kuti uende unotsvaga rubatsiro nekuyo akafanira handiti? Tati tatasira pakuti izvoni. Kana maenda kuchipatara, wozoita sei after waenda kuchipatara? Unoenda kupolisi handiti? Kupolisi kunoitwei? Vanotora inonzi medical report yaunenge wabva nayo kuchipatara nezvitauro zvechokwadi munhu uyu ari vobva vashandisa iwo seevidence kuti vagosunga munhu wavo. Ndizvoka? Hanzi vanoenda kunonyora vachida kupupura uchambo hwezvaitika handiti naye. Ko kana ndikanyara zvangu inini pane chakaipa here? Because umwe munhu anogona kutibhinya but ndichizvidawo. Ndogona kutozvidawo. Vasikana zviitike. Vane vanozvidawo. Aiwa ngatitaurai chokwadi asikana. Hapana anozvidawo here. Hapana. Sevasikana hatikurudzire izvozvo handitika. Tokoti abstain. Siyana nazvo zvokuita zvebonde muchiwana wadika handika. Ndinogona wasiya. Ende kanzika vakamboona kuti kana uchida kuba ukaerekana vanombora dovi mwoyo unoramba uchiti tora dovi. Tora futi. Imbotora ndizvo nai? Saka dovi ukarega ronzi regera dovi gara wariregera. Ndizvoka? Ko kana tazoenda kupolisi tozoita sei? Zvanyorwa kaizvi zvaita woita sei? Woenda kukota handiti?
counseling sessions ekuti iwewe hazvinei kuti zvakaitika tichikudzosanyisa pfungwa dzako kuti udzive dzakatsika manditi nemumwe muri kuno muclub munogona kufamba muchiti akabhinyiwa mangwana adzi next 15 saka toida kuti imimi sevasikana musazvitaure izvozvo handiti ehe toida kuti imimi musataure izvozvo ndizvoka pane vane mubvunzo here kana kunzwisisa kana ndaenda kuchipatara ndataura munhu yaasina kufunga asi ndoramba ndichimuona arimo munharaunda inini semwana ndinenge ndichishungurudzika ndinoita sei iwe semwana anenge achishungurudzika kuti munhu hana obatwa saka ndibhinda une raiti yekudzokera kupolisi ikoko unobvunza kuti nyaya yangu inini munhu pane mameshas amakamutorera henyu ndikaro ndikumuona ari ndizvonayi kana kuenda kana kutono kune vazhinji vamunogona kuenda kunobatsirwa mento inini panyaya yamunombozoti inini zvakamboitika tsaoneka ndiringa ndikabhiringishwa nemubhiringishirwa ndakaitiwa asi apa ndanga ndichifunga kuti munhu uye ungofamba hapana zvaakaitiwa ini ndinogona kuenda ikoko ndonotaura kana newe kuvfu ndogona kuenda kusocial development ndonotaurawo ese mabandiko anomirirana handiti nai togona kuenda topuwa rubatsiro ndizvozvo kana asina mubvunzo here hapana nemubvunzo izvi ndo zvimwe zvatinoita kumasessions aya tinomadzidza nemazera akasiyana amaona pane mazera ekubva pa10 kusvika pa24 pa10 years vanonzi vadzidzisei vachiri vana vadiki vasikana kana vakumantini ndopanotanga kudevelopa zvakasiyana siyana panguva yendo nguva inoda kuti netsei mwana musikana saka toida kuti timuzivise kuti zvakamira sei ukaona zvakudai so unofana kuzvitorodza sei vanozvidzidza nezvacho kusvika vazosvikawo kuna namai pane mumwe akapinda mumba uyo ari kuzviona kuti zvakatoipa nekuti akaona kunge mumba makanaka asi mumba hamunambonaka nemhaka yekuti achadzoka futi paclub saka tinobva tadzidza nawo kuti iyeye adzidzise uyu mudiki ada kuzviita kuti aone kuti zvakaipa hatina kudzidza izvozvo chete takadzidza kuti panguva yatakanga tadzidza zvese izvi zvapera vana vakanga vari kuswera mudzimba vasina zvavaita saka vane zvakawanda zviri pana apa zvokuti kutazoona zvavakaita zvine mazera ende zvinotooneka kuti kusona uku kune mazera kana kuti uyu ane zera ripi aya ma10 years kaya vamwe vakanga vasingagona kubata tsono ende munoziva kuti munhu anoita chinhu ane shungu kana mwana achitamba anongoti chinhu changu muchida kufamba uchiziva kuti chida kufambiswa sei saka vamwe vaitochema vachiti masiki yangu iri kuramba kuita masiki yangu iwe sesone tsono yakatasa kumberi sona tsono ichiyemayo inondibaya mento vamwewo vakabva vazosona zvichienda nemazera kuti mamwe anga ma15 16 years vanenge vakuzvidzidzisa zviri nani vamwe vanenge vava vabereki vakasonazve vachisona zvidhori izvi zviri pano izvi zvakachisonwa nemazera akasiyana siyana inotoona kuti vana vanozviita izvi kuburikidza nemazera avo vamwewo ndo vakagadzirirawo mento wavo vakanga vari kudada nawo kupfurikidza neruzivo rwavakanga vakapiwa vakaitawo zvakasiyana siyana vachikurosha vamwe vakagadzira mainstruments emusic aya taimboimbawo saka pakuimba everything is an instrument tikatora matombo ezvozvika takakumarovanisa ndokurisa sound saka vasikana ndo zvimwe zvavaita takasingada kuti vagare chete vasina zvavanoita vamwewo african woman handiti nai vakaumba hari wakagara unoita muumbi wehari wakagara nehari kuchechi johani masowe kune mbiya vari kutoita mari nembiya pano kuti agara hake zuva rese achizopesera aita zirizvo ndo zvimwe zvavakaita uyu akaita estray ndofunga ana baba vanoita zvefojeri akati vagadzira baba vangu estray vasaende kumastori uyu akagadzirawo mombe ndirawo rombe imwe mombe yangu yatotyoka ndofunga dzadziri kurovana saka yatyoka imwe mombe yangu dzakagadzirwa futi nevasikana saka kuona kuti pane zvinhu zvokutambisa hazvina musikana kana mukomana ndakatoona kuti vana vamazera vachiri vana vadiki musikanzwa kungoita zvavo nokuti vamwe vacho vatori ma16 vamwe ma20 but ari kubvuma kuumba mutabo saka chirati dzimweni dzenguva vanoita musikanzwa zviri mupfungwa dzavo but mupfungwa dzavo vana vadiki because vakagona kuumba nekuti dai vanga vari vanhu vakuru vangadai varamba kutamba nemutabo vamwe vakaita masikafu vamwe vakaitawo mabhegi unoti munhu iyeye aita bhegi iri mangwana akazogara zvake anozoshaya here mari haishayi nokuti achabatanidza kai pabhegi kake ogadzira tubhegi ofamba muraini handiti anowana mari ndinotori nekangu munhu yakana mari isusu club toonawo mari nebhegi saka vakaita zvakasiyana siyana vakaita zvinetsi
haitisiri nguva ineyo yekuti amai vanoenda kutsvaga zvimeti kumbari. Vanotogadzira, amai vanogara pamvuri vogadzira meti yavo iyi voisawo padhuru, vogadzira zvimeti zvavo vachiisawo pamasofa. Ndo zvimwe zvezvo zvatakaita izvi zvichichiva nemaedhi waya ma10 to 24. Ndatenda zvangu kusaziva kana pane umwana nekuda kutaura. Wadziwa nokuti amai vangu chaiva vana kutokuenda kuchikoro havakunyora, but yezvino vasikana vatopiwa mukana wekuti vadzidzi. Amai vangu vakaroorwa nababa vangu havana zera navo nokuti vakanga vanzi tete vavo vakaroorwa zvakanaka, saka ivo ngavaende vanoita chimutsa mapiwa chaatete vavo vakanga vafa. Yezvino hakuna izvozvo kudakidza neprogramu iyoyi ndakatodzidza kuti mwana musikana haazvarirwe. Zvese izvi zvakanga zviri kuitwa chakavava zviri zvinhu kana kuripa ngozi haripe ngozi zvaiitwa munguva yokusaziva. Yezvino taakuziva tave kusiyana nazvo izvozvo. Pane HIV and AIDS hausi kuziva kuti takauraya tete avachii. Saka vamwe vanhu vakafarira kuti vanoda kuti vana vavo vawane upfumi, but chakapedza mbudzi chichipedza rudzi. Ende ndinofara nokuti inini pandaifanana nevana ivava neni ndoichitokanzeleka mumwoyo mangu. Ende zvinoda mwoyo murefu nokuti vana ivava vakasiyana mazera, umwe anotomuchema umwe woita sei. Saka tinongoramba chita mwoyo murefu chitihuyatidze chimbonyarara kaminai nyarara tichinyaradza. Ende mukutoona kuti shuwa here munhu ane 24 years agare kumirira mwana ane 10 years achichema kuti anyarare kuti adzidze. Vana ndakatodzidza rudo kuti takagara kudai so hazvina mukuru kana mudiki, zvinongoda kuti mumwe noumwe aite sei adispekte kuti zviite. Ndinoda kufara nokuti programu iyoyo yakandidzidzisozve counseling sessions. Ndakasingazivawo kuti dambudziko iwo ndiwe dambudziko, you are the answer futi. Ndokunobvunzwa, saka mukuzviona sei? Munoda kuendera amai John. Amai John kuvana venyu muchingobuda chete mumwe mukadzi anobva kuti ndichaenda vana vangu ndobva ndagara. Handi muri kuzviona, but ndini munhu anga ari kuzvipa mhosva ndida kubuda mumba ndazogara futi mumba macho imomo ndotoona kuti zvinhu zviri kutoendeka. Pane zvinowanika izvo neizvo zvichikanganisa vakupedza. Saka ndo zvimwe zvacho zvandakafarira kuti programu yakanyasiona kuti mwana musikana anokosha. Kare kwakanga kukosheswa navakomana vachienda kuchikoro, ende vanasikana yavo vanofanira kudzidza nezvimiririri. Varipo papa vakagara, mumwe wedu tikangomushaya chete tofanira kunomutsvama. Kuri kuti mumwe wedu abuda aenda kwaaenda ashaya chikoro, ashaya mari yechikoro, atizira aita sei. Tine vatinoshanda navo vekamufendi kunoenda tobva tati mwana uyu ashaya mari yechikoro, tanga tiri kufungawo kuti akapinda mukamufendi anodzorwa obva aita sei, obva adzidza. Ndimamwe mareferal pathways anasingazivawo ndakadzidza kuti munhu haungoti changu ndega mukondo wesadza. Vanhu vakawanda kuti imba ipfirirwe inoda nhumbo dzakawanda sezvatakaita nhasi. Ndakasiyana but tichiunganira chinhu chimwe chete. Saka ndo zvandakadzidzawo nayo ikoro. Chungu ndine mazukuru zvakare vaviri. Inini ndiri pano pakiliniki ndiri CLF. CLF zvinoreva kuti community linkage facilitator. Ndinobatanidza ruwa nechipatara. Uye zvakare ndiri chairperson weGuruve district. Ndiri chairperson weGuruve district yeZNNP+. Zvichireva kuti Zimbabwe National Network of People Living with HIV. Ndiri amai vari HIV positive. Ndiri amai vari pachirongwa. Omberai maoko vaenzi mauya mamusingadizivi. Ndiri amai vakaziva pavamire paHIV status yavo. Saka ndinonzwa kufara kwazvo neHIV status yangu ndakaiziva uye ndakuirapa. Utachiona hwangu ndakuhutsimbirira nokunwa mishonga yangu nemazvo. Ndakamira kudai. Sister to sister yakatibatsira nzvimbo yedu yeGuruve. Chikonzero vana vazhinji vaita dzimba nokukasika early marriages ayaya. Vana vaitiza mukumbo vachienda kuvarume nekusaziva. Pachirungu vakati little knowledge is very dangerous. Vanga vasingazive vana vasi nokuda kwesister to sister. Chivaunganidza vachidzidza vakaziva kuti upenyu hwavo hunokosha uye ramangwana ravo rinokosha. Toda kuti vabereki vavo vakavarera ari vadiki vachivariritira yezvinovakwegura ivo vana vachikura zvakare zvakanaka vagone kuriritira vabereki vavo. Mombe nembudzi dzakapera mumatanga vachiendeswa kuchikoro vagonozodzidzorera zvakare mumatanga imomo through nokushanda nogona kuzvibata muutano hwavo. Saka sister to sister yatibatsira. Vana vazhinji vacho vaenda kumukumbubvira zvisese yatanga kuitika.
nhamba yedu yadzikira vana vakuziva kuti ivo vanokosha uye vaizvidzikisa kuti mwanasikana hachisi chinhu asi nekuda kwesister to sister vachizoti mwanasikana anokosha. Vana ava vangasingamboziva chinonzi kuteswa kuti vazive HIV status yavo nokuda kwesister to sister. Vana vanoungana pepai izvino tine maself test kits atinawo tinoudza vana kuti vateswe kune vanoita zvokubaya netitsoro nonga chivabaya vamwe vanenge vakundika kuuya tovapa maself test kits vachizvitestira vega kumba. Vana vakuziva HIV status yavo saka ndinonzwa kufara kuti ma395 yaya atakatageta yayi zviri kufamba nokuti vese vari HIV positive vafirst 95 yeyi vakuziva status yavo kuti they are positive. Vacho vari positive zvakare pasecond 95 takabva tavavarira kuvaisa pamushonga vakunwa ma-ARVs avo. Vacho vari kunwa ma-ARVs yavo pa3rd 95 yeyi viral load yavo yasurprise yakadzikiswa utachiona hwavo hwakadzika zvokuti tikunzwa kufara kuti vana vedu vari kunwa mushonga nemazvo. Saka vana vedu ava tinovakurudzira kuti vacho vatabata HIV positive vanwe mushonga yavo nemazvo uye tinovaudza kuti kunzi HIV positive handi kupera mweya. Vazhinji kutanga vaiti vananzwa kuti positive aibva tsvaga mushonga wozviuraya otora tambo wozvisungirira asi vakuzviziva kuti munhu ari HIV positive anogona kurarama upenyu hwemunhu ari HIV negative. Saka tokuzvitenda izvozvo. Pamusoro pezvo vana vedu ava tine maklabhu atakavaisai kutora navo mushonga vanotora mishonga according to their ages 7 years to 14 years vanotora vari gurupu ravo vachitora mushonga ari masaturdays. Takaona kuti kutora mushonga kwemwana hakufaniri kutadzisa kumwana kuenda kuchikoro. Takamuti review date yako musi wakati chiri chitatu mwana arovha kuchikoro atoluza malessons. Saka takaronga izvinizvi kuti masaturdays 7 to 14 years vanove vari group as a team as a club tovaunganidza tichivabvunza muri kunwa mushonga nyu zvakanaka here. Vana they are feeling comfortable and vatova open kune vamwe vari kuzoti kunwa mushonga hakuchashamisa ndichikonzera kuvaunganidza kwatinovaita pavanenge vachiungana ipayo vanenge vachionzwa kusimba kuti kweni ndaifuka kuti ndindega ndinonwa mushonga kweinga takawanda wani kinga wangu mumwe wangu anonwa mushonga wani. Saka zvatotibatsira izvozvo kuti vana vedu vava havachadhifauta. Kachiti kudhifauta kunwa mushonga uchimbosiya uchimbokanganwa uchimboregedza kusangana kwavo vana kwapa kuti vasimbisane pakunwa mushonga yavo. Zvakare tine rimwe gurupu zvakare re14 to 24 years vanotora mushonga vari gurupu ravo saizvozvo. Mazuva vanotora mushonga iyoyo ari masaturdays kudaro tichivatora maviral load yekuona kuti mishonga yavari kunyatsoonwa viral load ropa rotorwa paruoko apa rinotorwa munhu ari kunwa mushonga ane 6 months kana ane gora atanganwa mushonga achida kuona kuti mishonga yake akunwa nemazvo here kana kuti. Mazuva atatanga kutora maviral load evana ava vangwana mahigh viral load chikonzero pavainwa mishonga vabereki vavo vaigara navo vachivapa mushonga vakasina zvira vaita open kuvana kuti vavataura kuti mushonga vari kunwirei. Waingonzi inwa mushonga kuti musoro wako urege kudzimba, inwa mushonga kuti mudumbu mako urege kuchaya. Saka mwana aisvika pakuzvibvunza kuti why me only ninga asi kunwa sei ndiri kungopiwa ndiri wani. Aipedza dati kana akapiwa mushonga yairasa asinganwe. Saka takazopedza takuona mahigh viral load mwana uye utachiona hwahwo hwakuwandisa chikonzero mwana angasina kuziva kuti ndiri kunwire mushonga. Saka nekuda kwesister to sister vana vedu vakuziva ende vakusimbisana pakunwa mishonga vachitoudzana kuti ngatinwe mushonga. Takavadzidzisa inonzi adherence. Adherence kunwa mushonga nemazvo, kunwa mushonga wako chaiwo iwo nemwero chaiwo iwo nenguva chaiyo iyo. Muchirungu manje tinoda kuitichi right drug, right dose and right time. Ndozvinokona zvinobata vanhu zvinoita kuti adherence yedu zvinyatsoenderana nemazvo kuti vana vedu utachiwana hutsimbiririke. Saka ndinonzwa kufara kuti yezvo zvine maklabhu yedu iwayo zvinhu zvedu zvakuendera mberi vana vedu vakuziva kunyatsova open pamberi pevamwe vanhu kuti kunwa mushonga kunzi positive handi kupera mweya. Saka naizvozvo ndinotenda vakaunza sister to sister kuti ngazviende mberi tagena zvakawanda vana vedu vadzidza zvakawanda zvatanga kuuya vana vabhenefita zvakawandisa. Ini ndakamira pano ndozvikupura setestimony ndiramai vakazwa ndiri HIV positive muna 2000 21 years being positive, but look at me, I'm all that fit. Ndakasimba kana mafuta ari kudaira kana kumashure kwangu ndonzwa kufara kuona misoma vamwe vari kufa nepfungwa shoma. Little knowledge is very dangerous. Mumwe bava ndinwa mushonga inini. Saka pandinotaura izvozvika vazhinji vanozouya kwandira kuti madha makatibatsira. Ndainyara kwazvo kuti madha munyadzise asi munotora mberi pevanhu hamuna chamakabva.
maposteri kwamarange vaitya kutestwa vanouya kumba kwangu nende maself test kits ndichivatesta mishonga vachitya kuya kuchipatara vanopa makadhi avo ndichiya chivatora mishonga vachiya kumba kwangu manheru ndichivapa mishonga yavo. Ndiri kubatsira nyika, omberei maoko avo mari. Ndazofara kuona misa wamari panapa. Ndazofara. Ndazofara toza kuitawo. Maprogramu edu etinezoma nirindati kwana ndakunorara. Ndakunozwa radio kangu misa wamari vatopinda panyanga. Saka ndazwa kufara kuti HIV yationesa misa wamari. Uyezve tinodzidzisa vanhu kunzi HIV haisi AIDS. Vazhinji vaikena istenzi vanojusa ava ive pachirongwa vekujusa iye zvino vakutobvunza kuti vakutoramba kuti makuhama iveya vanwe mushonga vakutotirambira wasamufiti chikonzero adherence ndinyatsorwa mushonga mune mazvo uye ndakazvitambira. Tinoudza vanhu kunzi kana wanzi HIV positive zvitambire, yakanzi inoye pamunhu ndiwo munhu wacho waida kuti uye panani. Saka ndiri kunzwa kufara kuti ndiri munhu akazvishingira akazvitambira mishonga yangu ndinoone mazvo. Ndakuparidzirawo vese nevabva kurefu vese nemese mauya vaenzi monoteswa tikupepe self test kits. Ndatenda nokugamuchira hama idzi dzauya mudunhu rino reGuruve. Handisini ndiri ndoga, ndiri musabhuku, tiri masabhuku 22 ari muwadhi 22 futi. Saka nokudaro vanasikana vamuri kuona vari kuita mitambo iyi, isu tisu madhoo tisu tinotarisa kuona kuti zvauya mudunhu zvine unhu here, zvine zvazviri kuendesa mberi here vana ava, tobva taisa masignature kuti zviitwe. Saka ndoda kutenda zvikuru kuti nhasi ndaona mukana wokutizvo murambe muchikurudzira nzvimbo yedu yeGuruve, inzvimbo yaita kunge yakasaririra, asi tiri kutizvo pamuchaendawo mudzinhepfenyuro mumapepa endai monotikurudzirawo kumaboka ari kuuya nezvirongwa zvakasiyana siyana. Tauyawo tichiziva kuti tiri kusangana nemi, ndesaka mauona tauyawo takagadzirira kuti kana makazoti masabhuku acho akamirawo sezvizvi munenge musingareve nhema. Ndatenda zvikuru nemashoko iwayo.